Kulienti zviri sei? Ya, ndinoona sekuti kutaura kwandiri kuita panapa kune vamwe vakanga vachiona maonero avo vari kutaura. Ndiri kunzwa nhasi pane audio yandamuka ndichiona. Hapana chakaipa, asi ndine zvandoda kuti nditaure. Hapana zvazvinobatsira kuti ndiswerere, nekuti parida kutaurwa mazwi mashoma shoma ekuti kana tichingonzwisisana tinonzwisisana. Kana zvichiramba haizi nyaya yekumanikidzana, nekuti nyika ndiyo yamuri kungoona mese vana veZimbabwe kuti iri kurwadza sei uye yakaoma sei. Handitika. Nekuti kana munhu uchiti ndinoda kuenda, unoenda kumberi. Kana uchiti ndinodzoka, unodzoka kumashure. Saka isusu tiri kuda kuenda kumberi. Ndosaka tichibudikira panapa tichitaura nyaya yekukurudzirana. Ndinotenda pana mukoma uyo wasenda vachitaura vachiti kubatana kweZANU-PF, vachitaura muaudio yavo vachiti kubatana kweZANU-PF. Ko isusu kubatana kwevana veZimbabwe tichazokuita rini kana tichiita basa rekudzokera kumashure, tichitarisa kuti zvakamboitwa neMDC, zvakamboitwa 2017, zvikazomboitwa 2023, zvikazomboitwa chichi. Saka izvozvi nhasi hatigone kuti tinyatsokunzwisisana, nekuti tiri kuratidzika sekuti tinogona kudzokorodza pane zvakamboitika. Saka isusu vana veZimbabwe, zvakatanga zvataurwa naComrade Blessed Geza, Comrade Bombshell, ndinogara ndichizvidzokorodza pano. Ndaneta nekuzvidzokorodza, handizive kuti hama dzangu munoda kunzwisisa zvipiko. Handiti. Nekuti Comrade Bombshell vachitaura, vakanyatsotaura nyaya yavo inoonekera, ine mamwe mazwi anga achitotaurwa nemukuru. Handitika. Hapana zviri kumborambika, asi by the same token, hakuna munhu ari kushora zvakaitwa naChamisa, hakuna ari kushora zvakaitwa naChangirai, hakuna ari kushora zvese zvakaitwa nevakanga vachiopoza utongi hwaMnangagwa, hakuna. Especially paera yatiri ino nhasi, hakuna munhu ari kumborwisa zvinhu zvese zvakaitwa izvozvo. Vanhu vese vari kunyatsozviona kuti zvanga zviri right. Kune vamwe vaitozvirwisa, vamwe vakanga vachingatombode kuona chinhu chinonzi kunzwa zita rekuti Tsvangirai before Chamisa. Kune vamwe vaisada kana kutombonzwa zita rekuti MDC, including mudhara wangu wanototaura kuti tine zvataitoitawo tichitovharidzira kuti ZANU-PF irambe ichitonga. Handiti. Vanhu vakawanda vakaparticipata before even CCC yatofomwa naChamisa. Handitika. But nhasi izvozvi chiri kunakidza ndechekuti vana veZimbabwe taane same vision. Vision yedu yandiri kuti we are on the same page. Handitika. Chasarwa kuti isusu tiacte. Tine vision yekuti yenyika yedu isusu kuti yaenda kumawere. Hapana, hatisi kutombogona kana kutazara mukati menyika dzakatenderedza Zimbabwe iyi. Vamwe vasvika kunana. Hakuchisina kuDubai kana kuArab kupi kuEgypt, hapana pausingawande muZimbabwe. Handiti muri kupanzwa. Vanhu vemuZimbabwe vapararira munyika dzese dzepasi rose. Izvo zvinoita kuti munhu wese agutsikane kuti aiwa nyika izvozvi yasvika kumawere. Handitika. Handizive zvangu, ndiri kutonzwa kutoti Machakaire chaiye akataura akati zvimwe zvacho taakuita tichizviona. Asi handisi kuunza Machakaire pamberi penyu vanhu. Achangouya ega pamberi penyu vanhu. Handitika. Akangozvimirira nekuti inini panapa pasocial media kuzotaura nemi tichikurudzirana mustruggle iyi. Ndakauya ndega. Handina kuuya ndine mazita evanhu. Hamuna kumbondinzwa ndichiti panapa ndaunzwa neuyu. Handina kuunzwa nemunhu. Ndakauya ndakazvimirira, mukaintroducewa kuti ndiani ari kutaura. Ende ndizive ndakadaro. Handitika. Asi chandinoda kudzokeredza panyaya yangu inini yekuti hapana munhu ari kushora mumwe munhu muZimbabwe. Handitika. Hapana munhu ari kumboshora mumwe munhu muZimbabwe. Iko kubatana ikoko kwamanga muchitaura mukoma, imimi manga muchitaura muchiti vanhu vari kutambudzwa nekuda kwokuti ZANU-PF yakabatana. Ndinogara ndichizvitaura ndichiti dai vanhu zvamuri kuita nhasi zvekutadza kuwirirana izvi muchiramba vageza zvamuri kuita izvi, dai zvanga zviri izvo zviri kuitwa kuPrikabhu Farm pavanenge vakagara paya tingadai takatowabvisa kudhara nekusabatana. Asi nekuda kwokuti vakabatana, handiti, vageza vachiuya pamberi penyimi, muromo wavakatanga kutaura nyaya yekubatana kwenyu, chinhu chekutanga. Chechipiri, vageza vakauya panapa vachitaura zvekukumbira ruregerero kwavo.
handitika. Chechitatu vakataura kuti hapachisina chinhu chinonzi chinhu chedu. Mazwi avakataura iwayo ekuti munogona kuzova konfranta nawo kana pachinge pakuitika mamwe machanges, handitika, mustruggle. Handiti muri kupanzwa. Endi nanhasi vakamira panyaya idzodzo, vari kuramba chinonzi chinhu chedu, vari kuramba chinonzi kusabatana vageza, endi vari kuramba vanhu vanoita zvekupikisana pikisana nekutukana. Handiti muri kupanzwa. Vari kuti vanhu batanai. Vakauya something like nearly 2 times panapa vachitaura nezvenyaya yekutotsigira kwavaitoita ZANU PF iyi. Ndosaka vaishanda imomo muZANU PF vashandidzana nana Mnangagwa. Handitika. The same applies nevamwe vanhu vakawandisa. Vamwe vakatozochinja kutoenda kuma opposition parties later on, asi vatomboita mamwe madamages. Imimi nhasi munoti vana Geza, yeye vageza vaisapinda mustreet. Vageza havanombobvira vakamboita munhu weyouth. Isusu mazera edu iwaya tiri kutaura panapa social media isusu. Hapana kana none of us akamboya panapa achitaura kuti hanzi ndinokumbira ruregero inini ndakaita izvi. Vamwe vakaita zvechipangano, vamwe vakauraya vanhu vakatizira kuna South Africa nekune dzimwe nyika. Izvozvi ndichitaura kudai so ndiri kunyeba here. Handiti. Kune vanhu vakawandisa vasina kutokumbira ruregero, asi Vageza vakataura vakati no, ngatimbomirai tigadzirise nyika iyi. Zvese zvatiri kutaura izvi, madifferences edu, chichi zvese zvatiri kuita izvi, ngatizvimirei zvinhu izvo nekuti onai nyika kwayasvika uko. Handitika. Pane mimwe mibvunzo inocreata loopholes anozokonzeresa kukanganiswa kwevanhu, kuabductwa kwevanhu, kuti tinozoramba kuchitoendera mberi nezvimwe zvakasiyana siyana nemamwe madetails asingatode kuti akwanise. Munozviziva, regedza ndikutaurire, kune vakatrainwa chisoja chaicho, kuhondo chaiko information is a vital thing. Handiti mazvinzwa. Information yako inofanirwa kuva iri hidden. Handitika. Information yezvamuri kutoita imimi is something like chinhu chatinotaura tichiti it's confidential. Handiti. Saka zvimwe zvinhu zvinenge zvichizobvunzwa zvamunozoona zvisingapindurwe zviya. Handitika. Zvinokonzeresa kuti mamwe mafurther steps anenge achiitwa nevanhu vanenge vachipikisa nevari kuvenga agone kuuya. Handiti. Agone kubudirira. Handiti muri kupaona manje. Nekuti haizi nyaya yekuti tiri kurwa nevanhu vari mupower. Kutaura vanhu vari kumupower, kwete vanhu vakangofanana nesu isusu ma-ordinary citizenships. Handitika. Tikutaura zvevanhu vari mupower. Handiti. Nekuti nhasi kana nyange akafamba mustreet akabata futi, hapana munhu anotombomubvunza, but iwe unobva wasungwa ipapo. Saka munofanirwa kuziva madifferences ezvimiro. Vana veZimbabwe, hama dzangu. Handitika. Zvinhu zvese zviri kuitwa naVageza vari kuti ndiri kuita kuti zvive zvinhu zviri safe. Pasanzi pari kuitika zviri kuitwa nenzira iri violent, pasazonzi chichi, nekuti vanhu ava muri kuona vari kutraya nepese by all means kuti vakwanise kucreate violence, and violence ikangoitika chete ivo vari mupower, vane power. Handitika. Muviolence hakuna munhu anozovakwanisa, ende ndo zvinhu zvavari kuda kuti zvigone kusvibisa zita restruggle. Ndo zvandiri kuda kungoti ndipindure. Ndo mhinduro dzezvese zvamuri kutaura panapa, zvese izvozvo zvamuri kutaura, ende zvamuri kutaura zviri correct, ndizvo zvakaitika, ende tinoadmita kuti ndizvo zvakaitika. But you need to understand kuti vanhu vakawandisa, not you, nekuti muri kutaura muchiratidza kuti mimi henyu muri clean pakati penyaya dzacho, but kutaura chokwadi vanhu vakawanda nevamwe vari kuuya nhasi vari kupretenda kuita kunge havana zvavaiparticipate. Vanhu vakawandisa vaiita vachitoparticipate kutobatsira musangano iwoyo weZANU PF, vanhu vasati vaona. Saka zvamanga muchitaura imimi mukoma, imimi muchiti kupepuka kwakaita Vageza, ndosaka vanhu vari kuvatevera, ndo kupepuka kuri kuita munhu wese ikoko, vanhu vachibatana kuita one nation. Zviya zvakataurwa naVageza. Handiti. Ndizvo zvacho zvinotibatsira izvozvo kuti tikwanise kukapsiza nigirikiri regime yava Mnangagwa. Besides that, tikasabatana isusu tichiti nekuti uyu akazoda, tikangopanana mazita ana opposition, tikapanana mazita ana ZANU PF, tikapanana mazita ekuti uyu ndakambomuona akamira neava, uyu akamboita so, zvinhu izvozvo tinobatana here? Ndoda ndimbokubvunza iwe hama yangu, iwe Kuliend, ndiri kukumbira kuti usende message iyo iyi. Vari kutaura nyaya dzavo idzi vari kubatsirana
mukuru uyu anga achitaura vauye panapa tinyatsokumbonzwisisana tichimbobatsirana nekuti nyaya iri panapa toda kuti tibatane nemi ndoda kutoti nditobatana newewo hama yangu waita zvakanaka nekubuda zvako zviri pachena but ndiri kukumbirawo kuti umbonyatsokonsida mazwi ezvandiri kutaura iwaya handiti uri kupaona nguva yekurwa yakapera yanguva yekuti tinyatsokusheya tichitsvaga nzira kuti toita sei tiite sei tigadzirise madifferences edu ese atiinawo tigone kubatana nekuti chekutanga chichaita kuti tihwine struggle iyi kubatana handiti wazvinzwa mukoma wangu kubatana tiri kufanirwa kuti tibatane nekuti tikapanana mazita tikabvunzana mitupo tikabvunzana masenemu panapa zvinhu izvozvo zvichanetsa izvozvo nekuti kune madamages akaitwa nesu isusu the same people vanhu vemuzimbabwe tichitadzirana isusu saka ngatiregedzei kuti Chiwenga Geza Chamisa what isusu tirisu taipractice tichitumwa nevanhu ivavavo hatidi kuti timboda kurwa imbwa takaga mupindu if it is not you wakanga uri mukati mekurwisana nevanhu ndinoti makorokoto kwauri iwo but kutara chokwadi vanhu vakawandisa they participated they played maroles akasiyana siyana vachiita zvinhu zvakaipa kubatsiridza vamunangagwa vanhu vasati vaona saka munhu wese anenge apepuka akaiti ndikuda kuti ndibatane nevamwe tikurumidze kubvisa rejimu iyi nekuti takatoshandiswa handiti muri kuzvinzwa vana vezimbabwe takashandiswa ende ndikuda kuti ukanyatsa kuteerera apapa ndiri kudzokorodza mazwi ese vanga vachitaura ekushandiswa chichi takatoshandiswa tichipandukirana tichiita sei zvakazokonzeresa kuti nyika ive pairi nhasi apa handitika saka tisi vanhu vamwe chete tiri kunzi ngatibatanei tisina kana madifferences atiri kuisa pakati apa handiti muri kupanzwa ngatibatanei handiti ngatibatanei tichiviga information yezvimwe zvinhu zvinogona kucreata loopholes mukaona zvinhu zvisingapindurwe nevakuru vaya vachitaura zvine zvazvinenge zvaongororwa kutonzi izvi zvinhu izvi zvinogona kuzokonzeresa kutambudzwa kwevanhu nekusafamba kwestruggle saka ndiri kutokumbirawo please kuti tinzwisisane ndiri kuti inini ndiri kungoti hangu uyai tibatane musapanane mazita musapanane mitupo musapanane masenemu ana ZANU PF opposition MDC CCC ngatimbomirai kutarisa zvinhu ndo zvandakambotaura pepe ndine imwe recent audio ndofunga 3 to 4 days back ndichitotaura ndichitoti Chamisa chai ane zvimwe zvinhu zviri kutotaurwa zvakatoipa pamusoro pake handitika ndichitombotsiura hanzvadzi yangu chimama inini panapapa ndinotomuti hanzvadzi yangu handimboregedzi handiti ihama yangu tiri vanhu vamwe chete tinosheya senemi imwe chete inonzi Zimbabwe handitika ndichitoti unozviziva here kuti izvozvizvi nyange ukauya uchiti Chamisa kune vamwe vanhu vanotogona kutoya panapa chokutaura kuti Chamisa wakanganwa here kuti akamboita izvi Chamisa ini ndinomuziva achiita izvi Chamisa ndinoziva achiita zvakadai Chamisa ndinomuziva apa neapa neapa vamwe vanotoya panapa vachitaura kuti akabhadharwa vamwe vanoya achiti chichi handitika kureva kuti hatisati taane vamwe vanhu vatinogona kuti tiise panapapa vachitaura ana Chamisa nana Chiwenga nanani vane miromo yavo handitika pamwe it's a matter of time pamwe otherwise zvinhu zviri kuitirwa for security purposes inini ndakatombochitaura ndikati no pane means of security inoshandiswa mukuhaidha mamwe mainformation nekutaura uko nekuti kutaura utuma wedzi chaicho anokonzeresa kutoti zvinhu zvakawanda zvitolika saka please munofanira kumbosiya vari kunyarara vanyarare vachangotaura chete havambofa vakanyarara vanhu vamuri kutaura vana Chiwenga vana Chamisa vese avo vachataura muchaiona when the time is right vachataura vanhu ivavo andimazvinzwa mukoma wangu saka tiri kunzi isusu chinhu chiri kudiwa sofa chiri paground izvizvi kubatana chete mukoma kubatana sevana veZimbabwe tisapanane masenemu tisapanane mazita tisapanane mitupo tikangoita zvinhu izvozvo chete tiri kuramba tichikurirwa nekuti ava vakabatana handiti mazvona saka ndinokutendai nekutaura kwamaita ikoko handitika asi mamwe manhingirikiri ndakatozvitaura ndikati mamwe maquestions anobvunzwa nevanhu anocreata problem anokonzeresa kuti struggle ireme handitika Vageza vakataura vakati dai mukateera inini ndiri kuziva kwamuri kuenda ndinokuudzai kuti fambai mirai handitika vari kuzvinzwa zvese zvamuri kubvunza zvavasingapindure izvo nekuti vari kuziva kuti pane vamwe vanozozvishandisa against the struggle vachirwisa struggle handitoda kuti nditaure audio yakanyanya kurebesa ndichipindura
pese pamanga muchitaura, but ndoda kuti ndikutaurire ipapa basically kuti tigone kunzwisisana. Asi chandiri kutokumbira ndechekuti mukoma wangu, hama dzangu vana veZimbabwe ngatibatanei, nekuti tiri kurwisana nevanhu vakabatana vakafunga kuti kunofanirwa kutobviswa vanhu musoro. Vanotobvisa vanhu musoro nhasi chaichai, ende hapana zvavanoitwa nekuti izvizvi vari mupawa. Isusu tikasabatana hapana zvatinoita, asi tikabatana nekuti isusu takawanda sezvakataurwa navaGeza, tinohwina vanhu. Simple. Handitika vaGeza ava tine zvinhu zvekuti tinogona kuzovabvunza isusu kuti vaGeza, imi makati zvakati, imi makati zvakati. Handitika tichitopandukira struggle iyo iyi kana vachinge vaakutadza kuzotitungamirira nenzira dzakanaka. Asi vaGeza ndoziva kuti he is a man of his word. As far as I know that man. Handitika havambofa vachiuya panapa vachizokunyebera imi vaGeza kuti inini ndiri kuda kuti vanhu mubatane, vanhu chimbomirai kutaura nyaya dzemaopposition nechichi, batanai ndikubatsirei kuti muone pekufamba napo muchibvisa vaMnangagwa. Vapedza izvozvo vozopedzisira vakuzoti kune vamwe vanhu vazoti vachizoramba vakanyarara. Handikunyepere shamwari, handidi kukunyebera hako hama yangu. Noti vaGeza hazvichaitike kumeso kwaMudhara Geza izvozvo. Pazvakaitika pakatokwana. Ende vari kutozviziva ivo vanhu vese veZANU-PF vese vari kutozviziva. ZANU-PF yese handisi kutaura zvigananda. ZANU-PF yese iri kutozviziva kuti uyo mukuru uyo kawe takazomutsamwisa kusvikira pekupedzisira, ende this time hakuna chitsotsi chiri kuzombofa chakaitika. No one is going to claim chinhu achiti chinhu changu kana kuti ndini ndakazodai so. Hakuna munhu ari kuzoita zvinhu izvozvo. Trust me. Asi chandoda kuti ndikuudze ndechekuti ndoda kudzokorodza panyaya yekuti tikasabatana tiri kurwisana nevanhu vakabatana. Isusu tikasabatana, isusu tiri kutambudzika. Isusu tinohwina sei struggle yacho? Tinoihwina sei? Tichingoita basa rekubvunzana. Iyo vari kuadvanza, tarisai kumarondera izvizvi kwakapwanyiwa nezuro chaichai, kumarondera kwakapwanyiwa uku. Vari kupwanya zvinhu zvese, vari kutoratidza kuti vari kutoenda mberi, vari kutoignora zvese zvatiri kutoita izvi, nekuti vakatoona kuti hatibudirire, hatina kubatana vana veZimbabwe. Regedzai ndikuudzei chokwadi. Ndosaka muchiona vachiramba vachipwanya misika yevanhu vachiwaka yavo, voti uyai mupinde imomo muchibhadhara mateksi. Vari kuramba vachiita zvavari kungoita chii, nekuti vari kutonyatsokuona stage yatiri kuti hatisati tabatana. Vakanyatsokuona kuti izvozvizvi nyika yasungana manje, izvizvi vanhu vabatana manje. Ndokutaurira chokwadi, hamumboone vanhu vese vekanzuru vachipinda mumatownships vachienda kunodemolisha vachiita zvinhu. Munoona pachimira mamovements ese zvavari kuita, but izvizvi vari kuona nyaya idzodzi dzatiri kushaya panapa idzi kuti hatina kubatana. Saka vanonyatsokuona kuti hapana kwatinoenda nekuti hatisati tabatana. Asi tikabatana muchataka kuona kuti vanosheka sei. Vanenge vakutoziva kuti vanobva. Handiti mazvo maita basa.